Ini zita rangu rokuberekwa ndinonzi Chiposvinurai. Ndine makore 39. Ndiri mudzimai akawanikwa. Zita rangu rokuwanikwa ndinonzi Amai Taderera. Ndakaberekwa mugore ra1983 kuBuyera kuManicaland ndo kwandinobva. Murume wangu anonzi Amos Taderera akandiwana. But I want to share nyaya dzangu kubva pausikana neukomana kuti tizosvika marriage naBaba Taderera. It was 2003. Ndo pandakabva kunzvimbo yekuBuyera ndichiuya kwaSeke, ndaigara nasister yangu yakazoshaya. Saka nyaya iripo ndeyekuti sister yangu yakanga ine albinism. She was the first person to meet with Baba Taderera. But zvisinei wakazowanikwa. Saka awanikwa Baba Taderera vakaramba vaine rudo rwekuti I want to marry someone with albinism. Pavakandiona vakafara pausikana neukomana wedu, vakandiona ndiri pamba pasisi wedu, ndobva vabvunza vakati ko akafanana newe uyu ndeupi? Ndobva vakudzwa kuti munin'ina wangu, zvikanzi akaroorwa here, zvikanzi haana. Ini ndokubvunza sisi ndikati ko ndiani, zvikanzi ndeumwe mukomana anogara next village. Saka akangotanga kuuya achitaimira pamba pasisi wedu zvekuti ndingati in fact ndakangonzwa kufara kuti munhu akambonge atogamuchira nezvatiri kudhara achida sisi wangu, kutaura kuti akazorasiswawo sisi wangu akuroorwa nasambadi. Ndo patakatanga kuwirirana. Tatanga kuwirirana takafambidzana. But pakaita a great challenge pakati pemukomana wangu namai vangu inini vakandibereka. Mai vangu vanga vasingadi, but mukomana aida. Ndakatosvika pakuti pakatomboita hondo yekutorwisana kwemukomana wangu namai vangu. Kutaura kuti ndakatoluza one of my teeth ndichidanana nemukomana wangu iyeye. Ndakarohwa, but inini chandakazviudza ndechekuti andida uyu ndo andicharamba ndichiteerana naye, nekuti pandakarohwa ipapo handina kumusiya, ndairamba ndichidzokera nekuti tainamata kuchechi imwe chete. Saka takaramba tichidanana, ndobva tazongotoroorana 2005. 2005 taroorana, mama wakatongozoona kuti hapaisina plus ndatova nenhumbu. Ndane nhumbu kudaro ndakaroorwa. Mai vemurume wangu vakashaya, baba vakashaya zvese. Saka takangotorana tiri mukomana nemusikana pasina vabereki. Kutaura kuti kwatinogara kuno ndekwana mai, kwazvarwa mai vemurume wangu. Handina problem yakanyanya yekuti society yakati kudini zvayo, nekuti ndisati ndatova musha ndakanga ndakutoziva vana angu vese, vana gogo vaindiziva, ende vaingondipa rudo rwakafanira, handina kuona akanongedzera. Ndamumba zvinhu zvese zvaingofamba zvakanaka. Asi pakazoita challenge mucommunity. Inini ndiri mudzimai anofarira kugesa, ndo zvandinofarira. Ndofarira kugesa zvakanyanya, kana smart ndinotopfeka zvekuti unokwanisa kuti ndoshanda pape, but handina pandoshanda. Ndinongomaneja zvandinazvo izvozvo. So that pana mai vakatorwa moyo zvekuti magariro akaita umwe munhu uyu sometimes zvese zviri kumuitira zvakanaka. Akasvika pakuuya kumurume wangu direct kuti ko iwe wakashaiwei, wakaroora munhu ane albinism. Zviri nani kuti dei wamuramba, ndakupa mwana wanzvadzi yangu wamuroora. Sometimes mungadei mutori nezvakanaka. Asi chakazoshamisa vanhu ndechekuti pandakapiwa mwana wangu naMwari wekutanga, she is a beautiful girl. Akanaka zvakawashamisa, wakamhanya wachiuya kuona kuti azvara mwana akaita sei. Toda kuona mwana waazvara. Vaifunga kuti zvichida ndazvara mwana akafanana neni, asi ndine mwana wangu ari black akangofanana nababa wake, second born yacho same black akafanana nababa wake, third wacho black same and fourth vese vakafanana nababa wavo. Nanhasi tichingori mumarriage yedu zviri kuendeka, rudo tinodanana kwese. Murume wangu munhu aningati jealous but caring husband. Kwandinoenda kwese anotofanirwa kuziva kuti ndiri kupi, ndaenda sei, kana kuri kumaprograms ekupiwa malotions kune mamwe maorganization, anotomeka sure kuti amhanya kutsvaga mari yebus fare kuti ndiende kunopiwa. Munhu anondida, akatoona ndarwara, dzimwe nguva ndomboatakwa neasthma, anomhanya kumadoctors kuti patoita challenge yekukundikana kufema. Munhu anondida ende ndinomudawo zvekuti Jesu achidzoka anoona tichidanana. Tatenda.